tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndirwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai muchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutisira musign language. Fundiswa sei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda vateereri, tinotenda nekutaura kwamuri kuita nesu pamhepo, kutumira mameseji nekutifonera. Siregai tikurangaridzei chinhu ichi, vanokwanisa kuenda pamaWhatsApp. Zvidzidzo zvatakaita kare zvinopindura mimwe yemibvunzo mizhinji yamuri kuvhunza, munogona kuzvitumirwa chidzidzo pazuva rega rega. Saka titumirei namba dzenyu dzemaWhatsApp, kana muine hama, muine shamwari muchida kupinda mugurupu renyu, munogona kuumba gurupu renyu, kana kuti munotitaurira tokupinzai mumagurupu aripo. Mwari wako vakurudzirei kuti vanyanye kupinda mumagurupu zvakatirerukira kuisa chidzidzo mugurupu pane kuteedza munhu ega ega. Tivape malinks. Beautiful. Anditika. Nhasi chidzidzo chedu ateereri tiri kudzidza mupfumi naRazaro part 2. Part 2, yes. The rich man and Lazarus part 2. Okay. Pastor endai panyaya yacho. Alright. Tiiverenge. Okay. Luke 16 tangirai pa19. Verse 19. Musati maverenga pastor. Uye uchidzai vanhu kuti sei chidzidzo ichi chauya. Okay. Chidzidzo ichi tiri kutaura nezvacho nekuda kwemibvunzo iri kuramba ichiuya. Vanhu vari kuti takanzwisisa chimiro chevakafa. Kuti vakafa havana chavanoziva, havagoni kudzoka pakati pevapenyu. Asi kana taakunoverenga kuna Luka 16 panyaya yemupfumi naRazaro, zvinoita kuti pane kutotaurirana kwevanhu vakafa. Mupfumi akafa, ari kutaura naAbhurahama akafa, achikumbira Razaro akafa, ende zviri kuita sekuti Gehena neparadhiso zviri side by side zvakangoganhurwa nezigoronga nekuti vamwe vari kutadza kuyambuka. Saka ndo zviri kuita sekunge kuconfuse. Saka chiverengai manje verse 19 musvike pa22. Luka 16 verse 19. Mumwe mupfumi wakanga aripo waipfeka nguo tsvuku nemicheka yakanaka nokufarira zvakaisvonaka misi yose. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro akanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake, achida kuzvigutsa nezvaiwa patafura romupfumi, kunyange nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamuisa pachifuva chaAbhurahama. Mupfumi akafawo akavigwa. Bhaibheri rikuti kwaive nemumwe mupfumi. Mupfumi uyu aidya zvakanaka achigara zvakanaka. Hanzi kwaivewo futi nemumwe murombo ainzi Razaro. Aive murombo achitambura, aitodawo kuti dai aguta nezvaidonha patafura yemupfumi. Hanzi imbwa dzaipota dzichiuya dzichimunanzva maronda. Hanzi saka Razaro akazofa, ngirozi dzikamutakura kuenda naye pachipfuva chaAbhurahama. Nemupfumi ndobva afawo akavigwa. Kondinyai nenyaya iyi pastor. Verse 23 kusvika pa26. Luka 16 verse 23. Zvino ari paHadhesi ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro, akaona Abhurahama ari kure naRazaro ari pachipfuva chake. Akadanidzira akati, baba Abhurahama, ndinzwirei ngoni. Tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura, atonhodze rurimi rwangu, nekuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto. Abhurahama akati, mwana, funga kuti wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu hwako, naRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa. Asi zvino iye unonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Uye pazvinhu izvi zvose, mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu nemi, kuti vovuno vanoda kuenda mhiri kwamuri vakoniwe, novoko varege kuyambukira kwatiri. Saka mupfumi uya avigwa, Bhaibheri rataura kuti akanga ari panzvimbo inorwadza. Hanzi akasimudza musoro ndobva aona nechekure uko Abhurahamu. Hanzi pachipfuva paAbhurahamu paina Razaro uya uyu. Handobva adedzera akati, baba Abhurahamu, ndokumbirawo, tumaika Razaro anyike muromo womunwe wake mumvura,
kuti angoswesa donwe remvura parurimi rwangu nekuti ndiri kurwadziwa nemurazvo wemoto. Hanzi Abrahamu ndobva apindura akati, mwana, tondera kaiwewe kuti wakagara zvakanaka uchiri panyika, iye zvino uri kurwadziwa. Razaro akatambudzika, but iye zvino anyaradzwa. Zvikanzi pamusoro peizvozvo paita mukaha mukuru wekuti vari ikoko hamugone kuuya kuno, nevari kuno havagone kuenda ikoko. Inyaya yemupfumi naRazaro inopera sei, pastor? Pavhesi 27 kusvika pa31. Luka 16 verse 27. Ipapo akati, ndinokumbira kwamuri baba kuti mumutumire kumba kwa baba vangu, nokuti ndina vanun'una 5 kuti andonatsovapupurira kuti varege kuuyawo panzvimbo ino yokurwadziwa. Abrahamu akati, Mozisi navaprofita vanavo, ngavavanzwe ivo. Iye akati, kwete baba Abrahamu, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari, vangatendeuka. Akati kwaari, kana vasinganzwi Mozisi navaprofita, havangatendiswi kunyangwe mumwe akamuka kuvakafa. Saka nhaurirano iye ichienderera mberi vateereri, hanzi aona kuti nyaya yedonwe remvura yaramba. Zvikanzi, baba, ndinokumbirawo kumusha kwangu ndine vanin'ina 5 vandakasiya. Chitumaika kuti vanoyambirwa kuitira kuti vasazouye kunzvimbo ino inorwadza yandiri. Zvikanzi naAbhurahamu hapana nidhi yekutumira, nekuti ikoko vana Mozisi nevaprofita. Zvikanzi nemupfumi uya aiwa, apa pane pakutodawo mumwe munhu anobva kuvakafa kwamuri uko kuti vanyatsa kubhilivha zveshuwa. Zvikanzi kana vasinganzwe Mozisi nevaprofita, kunyangwe munhu akabva kuvakafa haangavanzwe. Mainzwa kanyaya ivateereri yemupfumi naRazaro. Pane hurukuro iri kuitika zvoita kunge vakafa vanotaurirana, zvoita kunge gehena riri pedyo nepedyo nekunoenda vatsvene, zvobva zvaita kunge zvinonzi kana wafa unenge uchirwadziwa moto uchibvira. Saka muchikamu chakapfuura takaenzanisa ndima iyi tikaona zvayakasiyana nekudzidzisa kwebhaibheri pamusoro pechimiro chevanhu vakafa. Izvino toda kuona kuti yairevei. Saka zviri nyore kuti tinzwise, tinodzokera totichi kuti tiedze kuona zvaiitika musi uyu. Tinoti kudii kuti tinyatsoona kuti yaitaurwa zvadii nyaya, kuti chii chakanga chaitika pakazotaurwa nyaya. Exactly, chii chakenge chaitika zvinotitungamirira kuti tizoti nyaya iyi yaida kubatsira chii. Pana Luke 15 pastor verse 1 na 2 ndo panotangira nhaurirano dzaiitwa naJesu musi uyu. Luke 15 verse 1 na 2 Luka 15 verse 1. Zvino vateresi vose navatadzi vakaswedera kwaari kuzomunzwa. VaFarisi navanyori vose vakang'ung'una vachiti, uyu munhu unogamuchira vatadzi achidya navo. Saka yanzi musi uyu pastor, Jesu aita kuunganirwa nevateresi nevatadzi, kungoreva vanhu vatingangoti vemunyika, vanenge vachizikanwa sekunge vasina hanya naMwari. Vangave mbavha, pfambi, zvakadaro. Saka vaimuunganira kwete kuti pane zvaaipa vanhu, kuti vanzwe shoko raMwari, iri desire yekuti dai vaitawo zvinodiwa naMwari. Saka vaitungamira chechi vechijudha vari kunzi vaFarisawo, pavaiona achiunganirwa vakatanga kukomblena. Zvaisavaitira mushe kuti munhu uyu anoklema kuti mwana waMwari, achiklema kuti mutsvene, asachiunganirwa nevatadzi. But timu riri kumuunganira ndere vatadzi. Dai ari munhu mutsvene chai angadai achisema vanhu ava, achiunganirwa nesu. Handiri masona manje zvaivarwadza manje. Saka Jesu musi iwoyo, vateereri munozoerenga Luke 15, anobva apa mienzaniso, mifananidzo, maparables matatu ekubatsira vaimuunganira nekubatsira vaikomblena. Maridzo yekutanga yaanopa inonzi the parable of the lost sheep. Gwai rakarasika. Yekunzi pane munhu aive nemagwai 100, 1 rikarasika akasiya 99 akanoritsvaga kusvika ariwana, naizvozvo mufaro uri kudenga 1 akadzoka. Saka aida kudza kuburitsa kuti vanhu vari kundiunganira, makwai arida kutodzoka, makwai arida kutodzorwa kutsvagwa, anofanira kutotsvagwa kuti adzoke chii kuna Mwari. Handobva apedza mva pamwe mufananidzo wemari yaive yarasikira mumba, drakema rakarasika. Hanzi munhu anofanira kutotungidza mwenje otsvaira mumba kusvika adii ariwana. Saka ipapo manje Jesu munoziva kuti anga akureva chii? Anga akureva ivo vaFarisi
Okay. kuti imimi muri kufunga kuti muri muimba yaMwari seDraka Maria, asi makarasika makarasika murimo. Alright. Panotoda kuti mutsvagwewo futi, saka musangoshora ava vandiunganira. Alright. Saka akanyatsoona kuti havasi kuzvibata. Ndobva pa mufananidzo wechitatu unonzi weThe Prodigal Son, mukomana muparadzi, wekuti ndipei pfuma yangu, wekunoparadza pfuma. Kwakudzoka, paakadzoka ndobva aitirwa mabiko. Aitirwa mabiko, hanzi mukoma wake mukuru akasvotwa, ndobva agumbuka kuti ini ndakabvira kare ndiri pana, hamuna kumbonditira mabiko. Saka Jesu ipapo aitotsiura vaFarisi kuti muri kugumbuka nekuuya kwevava, muri kugumbuka kweuya kwevava ava, muri kufunga kuti manga muchindibatira zvakanaka. Saka ndo nyaya dzaivaticha idzi. Saka havana kudzibata, vaisvotwa. Saka Jesu akaenderera mberi pasita achida kubatsira ava. Okay. Vateereri, tiri kufamba teseka, tiri kuonesana nhaurirano yaiitika musi uyu pasati pataurwa nyaya yemupfumi naRazaro. Chinzwa imwe nyaya yaakavaudza pana Luke 16 verse 1 to 4. Luka 16 verse 1 to 4. Zvino wakatiwo kuvadzidzi vake, kwakanga kuno mupfumi waiva nomutariri, iye akacherwa kwaari zvichinzi unoparadza pfuma yake. Ipapo akamudana akati kwaari, izvi zvandinonzwa pamusoro pako ndezveiko? Chizvidavirira pamusoro poutariri hwako, nokuti haungazovi mutariri. Zvino mutariri akati mumwoyo make, ndichaiteiko ishe wangu zvoonditorera utariri hwangu? Handine simba rokurima naro, kukumbira ndinonyara. Ndinoziva zvandichaita, kuti kana ndabudiswa pautariri, vandigamuchire mudzimba dzavo. Ichimbomirai makadaro. Manzwa here kuti nyaya yedu yabva yatanga ichiti paive nemumwe mufumi. Right. Kuratidza kuti yakutinongedzera kune mufumi naRazaro. Saka zviri kuitika panapa, hanzi paive nemumwe mufumi pasta. Aive namaneja wake. Saka anga aine mabhizinesi akawanda. Saka ndofunga vaipota vachimbopa vanhu zvinhu on credit kuti kudi kukweretesa vanhu. Hanzi saka ndobva audzwa kunzi maneja wenyuka ari kuparadza pfuma. Ndobva amudeedza zvikanzi, maneja ka, ndoda kuti unyatsondiratidza marekodzi. Ripoti yandiri kunzwa ka, uri kuwesta zvinhu panapa. Ndikaona zviri izvo yafired. Hani mazona. Saka uya paakanzi uya nemabhuku, asati aenda kumuridzi wezvinhu, akabva agaya. Zvikanzi, maiwe, basa ratopera apa. Ndoita sei? Ndinonorarama sei basa rapera? Kuti ndinorima handigoni. Kuti ndizoita munhu anokumbira achipema, ndinonyara. Zvikanzi, ndafunga plani. Ndinoziva zvandichaita. Inzwai plani yacho, verengai verse 5 kusvika pa7 yaLuke 16 iyo. Verse 5, Luke 16 verse 5. Yes. Zvino akadana mumwe nomumwe wakanga ane chikwereti nashe wake akati, kunowo kutanga, une chikwereti chakadini kuna she wangu? Iye akati, makate ane 100 amafuta. Akati kwaari, tora runyoro rwako, gara pasi pakarepo, unyore 50. Akati kuno mumwe, ko iwe une chikwereti chakadiniko? Iye akati, matengu ane 100 ezviyo. Akati kwaari, tora runyoro rwako, unyore 70. Yasvika pa7 verse 7. Saka zvaakaita manje asati aenda kumuridzi wezvinhu, dai aive nhasi tomboti vaipa kana ifuel nechikwereti. Akabva afonera anga ine chikwereti nefuel. Zvikanzi, vakuru, ziya makanwa maliters mangani kuno? Zvikanzi 100 liters. Zvikanzi, aiwa, uyai kuno. Uye ndobva asvika, zvikanzi, nyorai apa. Nyorai kuti makanwa 80 liters. 50. 8 wefuel akanzi nyora kuti 8. Ndobva adzikisa, ndobva afonera vamwe, ndofunga vaita kana zvechibaga mheno zvakawanda. Zvikanzi, zviya makatora masagi mangani? Zvikanzi 100. Zvikanzi, aiwa, nyorai kuti 50. Hani mazonaka, kuita kuti vane chikwereti vaya vaitonge chikwereti chacho chidiki. Apa kuruda kutsvaga ushamwari hwavo kuti afarirwe. Handobva adzikisa zvinhu kudaro. Paakazodedzwa manje, mupfumu yaakuona marekodzi. Chiverengai muone pavhesi 8 na9. Akutarisa marekodzi. Ishe wake akarumbidza mutariri usakarurama, nokuti wakanga aita nokuchenjera. Nokuti vana venyika ino vakachenjera parudzi rwavo kukunda vana vechiedza. Ndinoti kwamuri, muzviitire shamwari nepfuma isakarurama, kuti kana yapera vakugamuchirei mudzimba dzisingaperi. Saka muridzi wezvinhu hameno zvaakangonotisa mumabhuku. Maybe pamwe kurabharabha here. Ndobva ati gandinyatsocheka ndega. Kwakuti vakuru,
fuel yamakanwa panapa is it 100 or 80 liters? Uya yakati ini dzandiri kunyatsoziva i100 but ndakanzi namanager wenyu nyora 80. Ndobva uyangoisa ake foni pasi, ndobva afonera futi wechibage uya. Zvikanzwa kuru panapa ndiri kuita go through marecords, mabags echibage amakatora is it 100 kana kuti 50? Zvikanzi ina handiri kunyatsoziva kutaura chokwadi i100 but nezuro chaiye ndakanzi nyora kuti 50. Saka hanzi muridzi wezvinhu mupfumu uyu, hanzi ega akazunza musoro kudai, apashanda uchenjera, akati mupana akangwara manager uyu, kwete kuti ari kumurumbidzira utsotsiba, but akanyatsoona kuti pfungwa ina manager azviziva kuti basa riri kutozopera, saka ari kugadzira ramangwana, ari kugadzira ramangwana kuitira kuti iri itsi shuwa ratopera iyi, but ko mangwana ndozodii. Saka Jesu akabva atora chidzidzo panyaya yepastor, akati muri kuona here kungwara kwakaita vanhu vepanyika kuti vanofunga remangwana nekuti vanozviziva kuti ranhasi rinosvika parinogumira. Saka akabva achipa chidzidzo manje, akati ndozvingadai zvichiita imimi vateresi. Handimanzwa kuti nyaya yanga akaunganirwa nevateresi, aitoziva kuti vane mari dzavari kuita vakomana vaya. Saka akupa chidzidzo kuvakomana vaya vaiita dzimwe mari dzaidzi. Zvikanzi zvamungadai muchiita nepfuma inoora yepanyika iyi, mungadai muchiishandisa ine way yekuti zvepanyika zvapera mugogamuchirwa kudzimba dzekudenga. Maibata kamanjapo. Ari kuvatsura because vaive madhila vachiita zvakadaro. Zvikanzi shandisai pfuma inopera yanhasi kuitira kuti zvepanyika zvapera munenge magona kushandisa pfuma iyi kuti ikuwanirei ushamwari nedenga. Kureva kuti vashandise pfuma yavo muzvinhu zvinorumbidza Mwari. Ipapo patsimbidzirei pastor, tino vanhu vane pfuma ka vasiri kuziva kuti zvepanyika zvichapera, and at the same time havasi kuita nepfuma yavo zvinovapa ushamwari naMwari ane mushe wokudenga. Shuwa, ipapo gadzirisai vateereri. Kunyange kushandisa pfuma yako kufadza vanhu, kufadza shamwari, kufadza chii, isaiwo pfuma yenyu muzvinhu zvaMwari zvinokudza Mwari, mubasa raMwari nekutsigira basa raMwari, nekuti ndo kwatinoenda kuupenyu husingaperi. Saka Jesu paanga achidzidza nevateresi ndo pakabva pasekwa nevafarisi, vanzwa kanyaya yake. Saka sofa tagadzira kuti tione kuti zvii zvaiitika musoro. But chatauda kuona maonero kuti nyaya iyi yatanga ichinzi baba Abrahamu. Baba Abrahamu. Language iyoyo irimo mubhaibheri. Ndivanani vaive netsika yekutora Abrahamu sababa vavo. Tisati tanzwa kambo pastor, ingoverengai kuna Matthew nekuna John. Tozosikotaura tanzwa kambo. Matthew 3 verse 7 to 9. Ndivanani vaive netsika yekuti Abrahamu vaimuti baba vavo. Matthew 3 verse 7. Yes. Asi wakati achiona vazhinji vavaFarisi navaSadhusi vachiuya kuzobhabhatidzwa, akati kwavari, vana venyoka, ndianiko wakakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Musafunga kutaura mumwoyo menyu muchiti Abrahamu handibaba vedu, nokuti ndinoti kwamuri, Mwari ungamutsira Abrahamu vana pamabwe aya. John 8 verse 37 39 tonzwa kambo. John 8 verse 37 verse 39 na 37. Vakapindura vakati kwaari, baba vedu ndiAbhurahama. Jesu akati kwavari, dai maiva vana vaAbhurahama maiita mabasa aAbhurahama. 37. Ndinoziva kuti muri rudzi rwaAbhurahama, asi munotsvaka kundiuraya, nokuti shoko rangu hariendike mukati menyu. Ngatimbonzwa kambo ateerere. I'm always singing and shouting, and onward I go. I am so happy every passing day. I have a wonderful Savior who loves me, I know. He rolled my heavy burdens all away. There's glory in my soul, my burdens He did roll. With a newborn feeling in my heart. In my heart, so bless His holy name. He bore my sorrow, shame, And from Him never will I depart. My soul is giving bound, there's glory all around. Since Jesus gave me to my heart to stay. Oh, what a happy song I'm singing all day long. my heavy Burdens have rolled away.
basi Jesu akauya kuniponesa, akanitenga neropa rakiro, na wana rufaro mitoro yatura, padombo andizoputiki kanani na Jesu atizopatani naye, moyo wangu wasungwa nefundo rerudo, andizombuchikana nechiro andichararami iye orarama, yese yatoraswa apeza pasare pamuchinjiko Jesu akati meso osachamona. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mupfumi narazaro pati 2. Pamapedzisira kuverenga, Yes. tanga tichida kutsvaga kuti sei munyaya umu mupfumi akaratidzwa achiti baba Abrahamu. Mavara aya taatsvaga mubhaibheri, tikaona kuti vaive vafarise vanhu vechijudha, ndo vaiti Abrahamu baba vedu. Saka zvobva zvatofanonongedzera kuti munyaya uyu mune chaida kudzidziswa naJesu kuvafarisi. Nekuti ndo vanoti baba Abrahamu. Ndo vanoti baba Abrahamu. Kureva kuti mupfumi ari kutoradza kuti panyaya iyi amirira vafarisi. Mapabata because nyaya yedu yatanga ichitika pastor, mufananidzo uyu akaupa nekuti vafarisi venge vamuseka nekuti vaida mari. Saka kuchipindura kuseka kwavaita kuya ndobva panyaya yemupfumi naRazaro. But patatarira mupfumi achitaura ari kuti kuna Abrahamu baba vake. Ndobva taona kuti mumwe munhu aidaro kuti Abrahamu ndibaba vedu vaive vafarisa vakuru vechijudha. Kureva kuti pane zvaida kudzidziswa naJesu kuvafarisi ava nekuti ndo vaiti Abrahamu ndibaba vedu. Saka pari zvino mufundisi nemuvateereri, torai mupfumi achimiririra vafarisi vakuru vechijudha. Pabatika kapa pane zvimwe zvinhu zvataurwa munyaya itisati taenda kure pasi. Zvanzi mupfumi uyu aidya zvakanaka, aine tafura yaidonha chikafu. Zvikanzi Razaro aida zvinodonha, imbwa dzichimunanzva. Ngatimboongororai pakudonha kwechikafu patafura nembwa apa kuti bhaibheri riri kuti kudii. Toda kuti bhaibheri rizvidudzire. Saka endai kuna Samuel pastor wekutanga chapter 24 verse 14 na 15. 1 Samuel 24 verse 14. Toda kunzwa kuti imbwa inenge bhaibheri rinenge richiti kudii rikataura zvembwa. Ko mambo waIsraeri wakabuda achitsvaka aniko? Munodzingana naniko? Imbwa yakafa rutataharo. Naizvozvo Jehovha ngaave mutongi, ngaatonge pakati pangu nemi, avone andireverere pamhosva yangu, andirwire paruoko rwenyu. NdiDavid uyu angaita mukana wokumbodeedzera achitaura namambo Sauro vaida kumuuraya. Zvikanzi zvamuri kuuya nehondo yese inai mambo, wamuri kunyanyotsvagana naye ndianiko? Because kana ndiri inika ndiri rutata imbwa yakafa zvayo. Ada kuedza kureva kuti zvamuri mambo nezviri David ka handisi worth it kuti mubude nehondo yese. I am just nothing. Osaka kuzviinzanisa nembwa, kuzvishora kuratidza kuti I am worthless. Kuzvishora inobuda futi pfungwa ye2 Samuel 16 pastor. Verse ya 9. 2 Samuel 16 verse ya 9 inoti kudii? Ipapo Abhishai mwanakomana waZeruya akati kuna mambo, imbwa iyi yakafa ingatuka seiko ishe wangu mambo? Nditendere henyu ndiyambukire mhiri ndimugure musoro. Ndimambo David pavaitiza kupanduka kwanga kwaita mwana wavo Absalom. Saka pavaienda paya vachifamba vaine mabodyguard kumasaidi ana Abishai. Kwakauya mumwe murume ainzi Shimei pastor. Achituya kufamba achituka mambo achivakushira achimbumurira guruva kuti zvakuwana munhu weropa achikushira guruva achidaro kudai. Saka mabodyguard aiva pana Abishai ndo vakati nhai mambo, nditenderei ndigure musoro wemunhu uyu. Imbwa iyo inotuka mambo sei kudai, kuredza kureva kuti ari kuedza kureva kuti zviri mamboka nezviri Shimeika.
shimei hachisi chinhu zvakadaro zvekuti ari kufananidzwa nembwa. Saka mukutaura kwebhaibheri kana achitaura zvembwa vateereri riri kureva chinhu chakashoreka, worthless, chinoita kunge chisino kana basa. Ndoda kana yakuzonzi imbwa yakafa kwakutoreva kuti hapana kana value. Ngatichionai kuti kotafura apa ngatichitoendai kuna mapisarema past 23 vhesi ya5 ndo panotaurwa zvekugadzirwa kwetafura naMwari. Mapisarema 23 vhesi ya5. Mapisarema 23 vhesi 5. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu, makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Airevei apa David apa pasi? Kureva kuti Mwari ndiye munondipa zvandinonida muupenyu. Right. Ndimi munhu. In other words, tafura iri kunoratidza ma-daily provisions of life. Zvikwanisiro zveupenyu. Kungave zvekupfeka, kudya kwandinowana, zvese zviri kubva kwamuri. Saka tafura inenge ichinongedzera zvikwanisiro zvekurarama zvinodiwa kuti munhu ararame. Ndo tafura iyi. Tauda kuti tichiona pastor, maybe tibatanidze zvese kuti tafura zvinodonhapo handitika nembwa. Pane nyaya inoburitsa nyaya iyoyo zvakanaka. Endai muone kuna 2 Samuel pastor chapter 9 verengai verse 3 kusvika pa8. Mambo akati kwaari, hakuchino mumwe weimba yaSauro wandingaitira kunaka kwaMwari here? Zibha akati kuna mambo, Jonatani uchino mwanakomana wakaremara tsoka. Mambo akati kwaari, uripi? Zibha akati kuna mambo, tarirai, uri kumba kwaMikari mwanakomana waAmieri paRodhibhari. Ipapo mambo Dhavhidhi akatuma nhume kundomutora kumba kwaMakiri mwanakomana waAmieri paRodhibhari. Naizvozvo Mefibhosheti mwanakomana waJonatani mwanakomana waSauro akasvika kuna Dhavhidhi, akawira pasi nechiso chake akamufugamira. Dhavhidhi akati, Mefibhosheti? Iye akapindura akati, tarirai muranda wenyu. Dhavhidhi akati kwaari, usatya, nokuti zviro kwazvo ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJonathani baba vako, uye ndichakudzosera nyika yose yababa wako Sauro. Iwe uchagara uchidya zvokudya patafura yangu. Iye akamufugamira akati, muranda wenyu chinyiko zvamakatarira imbwa yakafa seni? NdiDhavhidhi adedza mwana ari kubva kumhuri yekwaSauro ainzi Mefibhoshethi kuti amuchengete zvakanaka. Ndiye anga akutonga, anga akaremara. Asvikwa naye aitovhunduka kuti kwandiri kudiwa nevakuru kwakanaka here? Kwakunzi usavhundukako, ndatokutora kusvikira ufe iwewe. Kureva kuti maprovisions auno ekurarama ndini ndine ndichikupa zvese zvikwanisiro zveupenyu. Mefibhoshethi akati, nhai mambo, manyanyozvinetserei kudaro? Ini imbwa hayo yakafa. Maona kuti zvaiswa pamwe cheteka, imbwa netafura yacho. Kunoratidza munhu akazvidzika akashoreka asi achikwanisa kuwanawo zvikwanisiro patafura, kureva kuti pari kugadzirirwa munhu. Saka kunyaya yedu manje hanzi mupfumi watatoona kuti ari kumirira vaFarisi, hanzi aive netafura yaipfachukira, achigara anazvo, kuratidza kuti zvikwanisiro zveupenyu anga ainazvo, kureva kuti pane zvaive nevaFarisi. Saka tauda kuenda kuNew Testament pastor kuti tichiona kuti pari kuzonzi Razaro aiuya pasuo achidawo zvinodonha patafura. Bhaibheri riri kurevei? Saka tisati taenda pakuona Razaro, ngationei futi pakuti imbwa kana yakuda zvinodonha patafura kurevei? Sofa tafura taiona, imbwa taiona. Kana imbwa yakudawo zvinodonha patafura, endai kuna Matthew 15. Verengai verse 21 kusvika verse 24. Mateo 15 yes, pastor. 21. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKenani wakabva kunyika iyo akadana achiti, ndinzwirei ngoni, Ishe mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, muendesei, nokuti unodanidzira shure kwedu. Asi akapindura akati, ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Musi uyu Jesu anga abva kuteritori kwaaisiitira ministry.
pane chidzidzo chaaida kuti vadzidzi vake vabate. Alright. Ndobva aenda kune imwe nharaunda kwanga kustori munhu ataurwa mukadzi uyu anga asiri wechijudha, Alright. aive mugentile. Okay. Handobva akudedzera anzwa kuti Jesu ari mumaraini. Zvikanzi mwanakomana waDhavhidhi ndinzwireiwo ngoni, mwana wangu kumba uko atambura. Anhu nebhaibheri Jesu ndobva aramba ariziya haana kumupindura. Okay. Saka vadzidzi pavakaona kuti Jesu haasi kupindura, Aiginwa mukadzi uyu, vadzidzi vakafara because vaisada kuti Jesu atore zvaainazvo zviite kunge zvaakubhenefita vasiri vaJudha. Alright. Saka pavakaona achiita kunge aiginowa, vakabva vafara manje vakati tawana pekutangira, zvikanzi naizvenyimi muendese arege kuramba achitinyaudza kudaro. Saka vati muendesei kudaro, inzwai kuti Jesu anopindura kuti kudii. Pavhesi 25 musvike pa28. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chevana ndokuchikandira imbwanana. Akati, hongo Ishe, kunyangwe nembwananavo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyoyo. Saka vadzidzi pavakati kuna Jesu, muendese ari kuita noise. Jesu akabva ataura nevadzidzi kunge ari kukonfema kuti muri right. Zvikanzi ini ndakangotumirwa kumakwai akarasike kwaIsraeri. Alright. Kuda kuona kuti vadzidzi ava zveshuwa vari kusvotwa here kuti mukadzi uyu asiri wekwaIsraeri apore. Saka ndobva paita rinyaya, mukadzi hanzi haana kuenda pasta, hanzi akatozosvika kuuya pamberi paJesu kwakupfugama aripo, svika ndapota hangu ndibatsireiwo. Saka Jesu akabva aenderera kuitira kuti vadzidzi vabate chidzidzo, zvikanzi hazvina kunaka kutora chingwa chevana uchipa imbwa. Saka vadzidzi vakabva vanyatsofara manje kuti zveshuwa ava vanhu ava imbwa. Vakashoreka isu tisu vana, manzwa varere kuti vana, because ivo vaiti tisu vana vani zviya vaAbhurahamu. Zvikanzi hatingatore chingwa chevana topa imbwa. Hanzi mukadzi uyu akati, inga zvinosimbodaro wani kuti mudzimba umu tumbwa tuya tupopi tuya, zvinhu zvinodonha patafura dzana shefu, unono tupopi tuchinonga tuchidya. Kuratidza kuti mukadzi akabvuma kuti ndiri mbwa hangu. Asi zvinodonhawo zviri kubvawo kuvaIsraeri ikoko kuvaJudha. Hatino kodzero here yekuwanawo mafufu. Zvikanzi naJesu, mai, kutenda kwenyu kukuremi, zvamunodaitirwai. Amen. Saka aipa vadzidzi chidzidzo chekuti ava vanhu ava munovati imbwa, vakashoreka zvavo. Imimi munozviti ndimi vana vaAbhurahamu, but vane kodzero yekuwanawo zvinodonha patafura yamambo. Maona kuti komborero zvekumba kwaAbhurahamu vanofana kuzviwana. Ameno zviri kubatika kavateereri kuti zviri kujeka izvi, kuti saka zviri kunobuda panyaya yemupfumi naRazaro. Aive netafura yaive nezvapfachukira, Razaro achimirirawo kuti dai awana zvinodonha. Saka Razaro ari kubva anobuda achimirira maGentiles, vanga vasiri verudzi rwaAbhurahamu, vari kufunga kuti dai vakomborerwawo nezvikomborero zviri kubuda muimba yani yaAbhurahamu. Ameno samaraizai patafamba apa pasta kuti muone chidzidzo chaisvitswa kuvaFarise naJesu. Pabuda pfungwa yekuti vaFarise ndo vana vaAbhurahamu, ndo veimba yeushe hwaMwari. Vamwe ava vasiri vana vaAbhurahamu ndo vakashoreka, vari kufananidzwa nekushorwa kwaiita imbwa. Mupfungwa dzevaFarisi vaiti zveumambo hwokudenga ndezvedu tega. Asi Jesu ari kugadzirisa pfungwa iyoyo kuti aiwa, chero nevedzimwe dzimbawo ava kunyange vakashoreka vanofanira kuwanawo zvikomborero zvekwaIsraeri zvevana vaAbhurahamu. Magona pasta. Saka mafambiro ari kuita nyaya musi uyu, hanimaona kuti anga apedzisira kutaura nyaya yemupfumi uya anga achiwestirwa zvinhu namanager, iri yekutsura vateresi vakamukomba, kuvabatsira kuti maitiro amunoita nedzimari dzenyu itai zvekuti Mwari akudzwe. Saka panapa ari kungochinja nyaya yaJesu, kuchidzoka kuvaFarise vaya vari kukomblena kuti imimika, besides kutopfuma kuri material,
mune imwe pfuma imi yamakapiwa naMwari iri kufana kubatsirawo vanhu vasiri vechijudha. Vanga vaine pfuma yakadii? Verengai Genesis 12 vhesi ya2. Chii chaichataurwa naMwari kuna baba vavo Abrahamu? Genesis 12 vhesi 2. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ragara riri zano raMwari, vateereri, nderekuti munhu wese asvike pakuziva Mwari nekumunamata nenzira chaiyo. But Mwari haaigona kungotanga from nowhere. Munhu waakaona ari wekutanga naye kuti zano iri ritekeshere pasi rese ndiAbhurahama. Akadeedza Abhurahama kuti Abhurahama akamukwenenzvera, akamubatsira kunyatsoti gedye pagwara. Abhurahama nemhuri yake vochitawo sematicha kuti ruzivo rwekunamatwa kwaMwari urwu rugone kusvikira vanhu vese. Saka vaFarisi nevaJudha vanga vari vana vaAbhurahama kureva vazukuru manje. Vanga vaine pfuma iyi vari sematicha. But dambudziko renge richiitika manje pasi, vanga vachingachadi kuenda kune vamwe, zvekutoti kwemusi uyu vaisatoda kuti riende kuvaFarisi kuvateresi nepfambi, wesi kutoti riende kune vamwe vasiri vechijudha. Saka ndo nyaya iri kugadziriswa nenyaya yemupfumi naRazaro. Isai mumashoko enyu muverenge vhesi rimwe tisati tanzwa kambo kuti chii chiri kuitika apa. Isai mumashoko enyu kuti zvibatike kuti nyaya iyi inoda kutidzidzisa kuti kudii. Jesu ari kugadzirisa mafungiro evaFarisi kuti ivo imba yakanga yakatsaurwa naMwari kuti vaendese vhangeri kune dzimwe ndudzi. Ivo vakanga vasingachazviiti, vabva pazviri. Zvakarewo kune vamwe vakanga vari vatadzi vaya, Jesu aida kuti vagadzirike pfungwa dzavo, vazive kuti upenyu hahugumiri muupenyu hwapanyika panapa. Tine humwe upenyu hunouya mangwana. Saka vhangeri raJesu raibata vanhu vese. Yes, ndizvozvo. Chiverengai Luke 13 pastor verse 22 ibva imangosvika kuvhesi 30 timbonzwa kambo. Luka 13 verse 22. Zvino akafamba namaguta nemisha achidzidzisa achingoenda Jerusaremu. Mumwe akati kwaari, Ishe, vachazoponeswa vashoma here? Akati kwavari, irwai kupinda nesuo rakamanikana. Nokuti vazhinji ndinoti kwamuri vachatsvaka kupinda asi havangagoni. Panguva iyo kana mwene weimba asimuka azarira suo, imi mukatanga kumira kunze mukagogodza pasuo muchiti, Ishe, tizarurirei? Iye akapindura achiti kwamuri, handikuzivi imi kwamakabva. Zvino muchatanga kuti, taidya, tainwa pamberi penyu, uye maidzidzisa panzira dzomumisha wedu. Asi iye achati, ndinokuudzai, handizivi kwamakabva. Ibvai kwandiri imi mose vaiti vezvisakarurama. Apo pachava nokuchema nokugeda-geda kwamaino kana muchiona Abhurahama naIsaka naJakobho navaprofita vose vari muushe hwaMwari, asi imi mabudiswa kunze. Vachabva mabvazuva nokumavirira, nokumusoro nezasi, vakagara muushe hwaMwari. Tarirai, varipo vokupedzisira vachava vokutanga, novokutanga vachava vokupedzisira. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Patinonzwa kambo pastor, ndoda kusvikokubvunzai mubvunzo pandima yamaverengai. Fanoifungai. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Tichazodiniko
tichazodiniko, tichazodiniko, kana zvikanzi zvazopera, tichazodiniko. Chitererai imi mose, moto wagadzirirwa vatadzi, denga ndere vakarurama, tichazodiniko. Chitererai imi mose, moto wagadzirirwa vatadzi, denga ndere vakarurama, tichazodiniko, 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 kana zvikanzi zvazopera, tichazodiniko, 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 kana zvikanzi zvazopera, tichazodiniko. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mupfumi naRazaro pati 2. Tasiya mufundisi vaverenga kuna Luke 13 kubva pavhesi ya22 kusvika pa30 panga pachitsanangurwa kunzi vachazoponeswa vashoma here. Jesu akati, irwai mupinde nesuo rakamanikana, nekuti vazhinji vachazoedza kupinda votadza. Ndobva atsanangura akati pane vanhu vachatadza kupinda denga, asi mukudzidzisa kwaJesu aida kuburitsa pfungwa yekuti vari vanhu vakatomboita mukana wokuita zvevhangeri, vachitoita mabasa makuru. Hanzi vachashamisika vachizoona Abhurahamu nanaIsaki vari muumambo, ivo varaswa. Saka muchaona kuti paitaura Jesu nyaya iyi ainyanya kutsimbidzira kuvaFarisi, because ivo vaifunga kuti nyaya yedenga iri automatic nekuti vazukuru vaAbhurahamu nanaIsaki. Saka Jesu akuti muchashamisika. Ndobva apedzisira achiti munomboziva here kuti vemberi vachava veshure. Vaaiti vemberi panguva iyi aitoreva ivava. But muchaona nhasi pastor, kune vamwe vanhu vagara vari munyaya dzekunamata, vekuti vhesi rinogona kudaro riri kutoreva ivo, kuti vachifunga kuti vari mberi vanogona kushamisika vari kumashure. Kuzvikonzero zvakawanda, asi pane chikonzero chatiri kudzidza muchidzidzo chanhasi. Chimwe chikonzero chichaita kuti vanhu vaite kunge vachasara votozotadza kuponeswa idambudziko ratiri kudzidza raive nevaFarisi. Tati vaFarisi vaive nedambudziko rei apa pastor panyaya yatiri kudzidza iyi? VaFarisi vanga vasingadi kuti zvikomborero zvekwaIsraeri zviende kuvanhu vedzimwe ndudzi, zviende kuvanhu vedzimwe ndudzi. Chavanga vakanyanya kukomborerwa kusiyana nedzimwe ndudzi chii? Dzidziso dzaMwari ndo dzavai vakasiyana. Ndo dzavanga vakasiyana. Saka mubvunzo wangu manje uri kuti pastor, munozviziva here kuti vhesi iri riri kutoreva chokwadi kuti kune vanhu vanogona kudaro vaine dzidziso dzechokwadi dzaMwari, asi havadi kuti dziende kune vamwe? Mufundisi, ndo mubvunzo. Ipapo munhu angatoramba here zvekusatoda kuti umwe munhu anzwe vhangeri tiende tese kudenga, kana kuti dzine dzingori nungowo zvadzo? Handisuda kukupindura, ndoda kuramba ndichidzoka pavhesi ramaverenga, because ratoti vemberi vachava veshure. Ende pacontext iri kureva kuti vari pamberi pakuratidza kuti vari kuziva zvinodiwa naMwari, pfuma iyi vanayo. Vari kuita vepamashure sei kuti vazotadza kuwanikwa vari kuna Abhurahamu naIsaki, nengari yekuti havasi kusheya mablessings aMwari nevamwe. Kureva kuti muri kuti mimi pfungwa yamuri kutsimbidzira mufundisi ndeyekuti kune vanhu vanoziva chokwadi, yes, asi havasi kuendesa chokwadi chiyako nehama dzavo neshamwari nevamwe vanhu. Very good, they are very exclusive, ingori ndezvavo. Saka pari kutobuda pfungwa yekuti munhu kana asingaendese vhangeri, thank you pastor, chokwadi chaanzwa, anotori nemhosva pamberi paMwari. Magona handida hangu kuti ndizoisa mamashoko ndingatadze kutsanangura, but kana chimiro ichi chiricho chaine vaFarisi chiri kutoratidza kuti vachazoshokwa Abhurahamu wavanotemba naye
aina Razaro ari kumirira vanhu vakazvidzika magentiles. Zvazviri kubuda apa ndezvekuti kutaura chokwadi, vateereri pamuri kunzwa shoko raMwari, pfuma ichizara kwamuri, mukasaita pati yenyu yekusheya nevamwe, akandigumire ipapo kutaura chokwadi. Ameno mashoko makuru ya munozoti kune vanhu pastor kuti zvidzidzo zvimwe zvatiri kuita izvi, vamwe vanobva vatoti mufundisi ndikuda zvese kubva panumber 1 kusvika pa140. Saka anenge ainazvo ari mavidheos, oita ari maaudios, obva aita nemavhesi acho, obva azvisa muflash, zvimwe zvacho anotoisa pamadhiski, but hashe anotoshamisa kuti iyeka akutoziva kuti vakafa havauchirirwe, iye haachazviite, but vapa next pake vanotomuoneka mangwana vachiti taakumboenda kumagadzira atete, taakumbodai. Hashe navo kuvaudza kuti wedwe ameno kuti mungakumbire sei vateereri kuti chokwadi chavaakuziva ichi ngavasheye nevamwe. Vateereri inyaya yakaoma ini yatobuda sekundivhundutsa kuti munhu anogona kusara muumambo hwaMwari nekuti haana kukoverana nevamwe chokwadi chaakanzwa sezvinotarisira Mwari. Yes. Ngatitsiurikewo sekutsiurwa kwaiita vaFarisi naJesu. Hatidzokei panyaya yemupfumi naRazaro. Right. Ndoda kuona kuti tiri kufamba tesere. Mupfumi apa ari kumirira chii pastor? Mupfumi ari kumirira vaFarisi. Ko imbwa dzichishamwaridzana naRazaro chii chinoda kuratidzwa? Ari kuratidza vakashoreka vanga vasiri vaFarisi. Right. Ko zviri kupfachukira patafura yemupfumi ndozvikomborero zvakapuwa kuvaIsraeri. Right. Shoko nezvimwe zvikomborero zvinobva kuna Mwari. Ko Razaro paari kuti dai ndangogutiswawo nezviri kudonha patafura, chimiro chipi ichi? Chemunhu ari kuuya kuzotsvaka ruponeso nevhangeri kuna Mwari. Thank you. Saka tiri kufamba tese. Chiverengai tinzwe maperero anoita nyaya yemupfumi naRazaro. Luke 16 verse 27 to 31. Luka 16:27. Ipapo akati, ndinokumbira kwamuri Baba kuti mumutumire kumba kwababa vangu, nokuti ndina vanun'una vashanu, kuti andonatsovapupurira kuti varege kuuyavo panzvimbo ino yokurwadziwa. Abhurahama akati, Mozisi navaprofita vanavo ngavavanzwe ivo. Iye akati, kwete baba Abhurahama, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari vangatendevuka. Akati kwavari, kana vasinganzwi Mozisi navaprofita havangatendiswi kunyange mumwe akamuka kuvakafa. Right. Saka nyaya yedu iri kuita kunge yapera tisina kuzoziva kuti zvakamira sei pakati pemupfumi naRazaro. Alright. Kana kuti mupfumi naAbhurahama. Iri kungonzi bedzi vaning'ina vauri kuda kuti vabatsirwa vakasatenda Mozisi nevaprofita hapana zvatingaite. Saka isusu taakutoziva pastor kuti mupfumi ari kumirira vechiJudha vaFarisi. Right. Abhurahamu kwaari naRazaro ari kutaura on behalf yevakazvidzwa vaida vhangeri. Ndo mamiriro ayaita. Right. Saka chimwe chiri munyaya iyi pastor chatoda kuti tikasike tabata apa ndechekuona kuti mamboona here, infact ndo zvinototaura vadzidzi vebhaibheri, vanototi pamifananidzo yese yaiitwa naJesu, uyu ndo mufananidzo wega wekuti Jesu aipa mazita evanhu. Okay. Kuti mwe mufananidzo inongonzi paine mwe munhu, paine mwe murume ane vana vake vairi, but hanzi uyu ndo mufananidzo waanoti mupfumi aivepo, asi otaura Abhurahamu, mumwe ataurwa nezita ndiRazaro. Saka vanodzidza bhaibheri vanototi chikonzero Jesu akataura zita rekuti Razaro, pane zvaaida kutozoita naRazaro chaiye aiveko nguva iyoyo. Okay. Kuti nyaya iyi vanhu vaarida kuti vainzwe ivajekere. Alright. Saka ndoda kuti timbonoona munhu aitovakwa ainzi Razaro. Okay. Kuna John 11 verse 1 to 3. Alright. Timboonawo kuti aive munhu akazvidzika here. Johani 11 verse 1 to 3. Mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Razaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Marita. Ndiye Maria uya akazodza Ishe namafuta akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Razaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uya unodikanwa nemi unorwara. Describe by Razaro pane zvamaverenga, munhu akaita sei? Razaro apa haasi kuratidza semunhu anobva kwakapfumbira. Nekuti ari kutochengetwawo nehanzvadzi dzake. Maria ndiye uya aimbovapfambi naMarita mukoma wake. Muri kuona kuti environment yachona yakazvidzika. Mumusha une pfambi, iwe wacho uri kuchengetwa nanasisi, apa warwara.
kusvikira akatozofa. Ndo chimiro charazaro ichi. Pavhesi 21 kusvika 24 yaJohn 11 chii chinoitika ipapo pastor? John 11:21. Yes. Marita akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Kunyangwe zvino ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari, Mwari vachakupai. Jesu akati kwaari, hanzvadzi yako ichamukazve. Marita akati kwaari, ndinoziva kuti uchamukazve pakumuka nezuva rekupedzisira. Saka Jesu azosvika, Razaro uye anga atozofa. Musakanganwe pfungwa iyi yandati sei panyaya yemupfumi naRazaro. Murombo uye akanga achirwara uye achida chikafu, Jesu akamupa zita rekuti Razaro. Vanodzidza Bhaibheri vanototi Jesu akadaro nekuti chidzidzo chaaida kuti chisvike kuvaFarisi. Akazoenderera mberi achida kuti chisvike kuburikidza naRazaro chaiye aitova munhu aiveko. Saka Jesu azosvika panhamo payakatosvika Razaro avigwa pastor. Ndopaakunzi nehanzvadzi dzacho, dai maivepo Razaro aisafa. Zvikana Jesu aiwa tendai chete, Razaro achadii? Achamuka. Zvikanzi aiwa tinoziva kuti achamuka nezuva rekupedzisira. Because vaive vanhu vayo ngavachiziva chimiro chevakafa kuti vanhu vachamutswa nezuva rekudii? Rekupedzisira. But musi uyu Jesu, Razaro aida kumushandisa kubatsira kudemonstrata kuti iye atori mwana waMwari. Kana pari kwekuti pane vanga vachine kadhauti, vagutsika nezveshuwa kuti ndiye muponesi. Verengai munzwe pavhesi 32 kusvika pa35 zvinoitika auya ipapo Razaro atovigwa. John 11:32. Yes. Zvino Maria akati achisvika kuna Jesu, achimuona akawira pasi patsoka dzake, akati kwaari, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Zvino Jesu akati achimuona achichema navaJudha vakanga vauya naye vachichemavo, akafa neshungu mumweya, akatambudzika. Akati, mamuisepiko? Vakati kwaari, Ishe, uyai muone. Jesu akachema misodzi. Saka manzwe here kutsanangura kweBhaibheri vateereri kuti musi uyu paive nevaJudha vaya vanga varipo, ende Bhaibheri rabva rati Jesu akati achivaona akabatwa neshungu kusvika Jesu acheme. Aichemei pasi? Jesu akatarisa, anga asingacheme Razaro. Okay. Nekuti Razaro ndiye wanga atouya kuzomutsa. Ngoza ungacheme munhu waroda kutobva wamutsa. Saka aichema chimiro chaaiona mumwoyo yevanhu vakanga vakazara pa. Yes. Kuti ivo vapenyu zvavo. Asi kudenga vachiinzaniswa naRazaro akafa, Razaro atori nani nekuti afa aine ukama. Ivo vakafa vari vapenyu. Ivo vakafa vari vapenyu, ndo zvakachemedza Jesu. Nyaya inondityisa pastor, makamboitaura pane imwe nguva because ndoedza kufunga kuti saka Mwari angatondiona here ndiri chitunha ndichitodya sadza. Dai vateereri tashingaira kuita zvekuti Mwari atione tiri vanhu vapenyu. Saka akabatikana futi kuti vaJudha vaya vandakamboudza nyaya yemupfumi naRazaro ndo vari pano futi nhasi. And up to now vanorwadzikana nekaitiro kangu kuti shamwari dzangu ndana Razaro. Because aitonzi Razaro ainge ri shamwari yani? Iye akazvidzika kudaro because vaitarisira kuti Jesu ngaatambe naivo vaFarisi. Yeti ainotamba naRazaro weBhetania. Saka anga akuda kuvaratidza kuti nyaya yandakakuudza iya muchikomplaina musuya kuti sei ndichitamba nevatadzi nevateresi. Uyu ndiye mwafa uyu. Akazvidzika futi wandaitamba naye ishamwari yangu. Ende muri pano futi hamusi kurohwa nehana here kuti uyu futi anonzi Razaro. Saka aida kuti chidzidzo ichocho chinyatsobatika. Verengai vhesi 36 to 39 muone. John 11:36 kusvika pa39. Ipapo vaJudha vakati, tarirai waimuda sei? Asi vamwe vavo vakati, uyu wakasvinudza meso ebofu haazaigona kudzivisa kuti uyu munhu arege kufa here? Ipapo Jesu akafazve neshungu mukati make, akasvika pabwiro iro raiva bako, nebwe rakanga riri pamusoro paro. Jesu akati, bvisai ibwe. Marita hanzvadzi wakafa akati kwaari, Ishe, wotonhuhwa zvino, nokuti wava namazuva 4 okufa kwake. Saka musi uyu pasaka muri kuona zvimwe zvauraya zvikuwedzera shungu dzaJesu. Hanzi vaFarisi vaiva vakabva vatotanga kutaura kuti haiwawo kuda kunyepera kuya uzobata maoko zvemanga-manga. Ugona akaudzwa pachine 4 days. Akatoudzwa muchinda asati afa kunzi ari kurwara. Andi anotonzi hameno kwaakatomboenda. But ezvino auda kunyepera kusvika kuti handei tinoona paavigwa unga anga ari close. Asi saka Jesu zvakamubata neshungu kuti chiko chingade kuitirwa vaFarisi ava.
kuti vasvike pakutenda. Handobva aenda paguwa paya akati bvisai dombo. Hani mazoona verengai vhesi 41 ne42. Verse 41. Yes. John 11. Yes. Ipapo vakabvisa ibwe. Zvino Jesu akatarira kudenga akati, Baba, ndinokuvongai nokuti mandinzwa. Sindakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose. Asi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba kuti vatende kuti makandituma. Ibvai mabatanidza vhesi 45 to 47 moverenga vhesi 53. Verse 45. Yes. Naizvozvo vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuna Maria vakati vaona zvaaita vakatenda kwaari. Asi vamwe vavo vakaenda kuvaFarisi vakandovaudza zvakanga zvaitwa naJesu. Naizvozvo vaprista vakuru navaFarisi vakavunganidza makurukota vakati, todiniko nokuti uyu unoita zviratidzo zvizhinji. Verse 53. Zvino kubva pazuva iroro vakarangana kuti vamuuraye. Maona dambudziko riripo. Yeah. Razaro uye azomutswa pasta. Hanzi vamwe zveshuwa vakatenda kuti uyu munhu ikauyu ndiye Mesiya uyu. Hanzi asi vaya timuriya raigara kukomburi noti anoita ushamwari naRazaro nevateresi. Hanzi vakabva vaenda kuvakuru vevaJudha vakati ko mazonzwa zvaaita munhu uya latest atomutsa munhu. Hanzi instead yekuti vachibhilivha because ndo vaburitswa muparable yemupfumi naRazaro vachiti Ishe tumiraiwo munhu anobva kuvakafa kuitira kuti pakabva munhu kuvakafa vanin'ina vangu vangatende. Zvikanzi kana vasingabvume Moses nevaprofita havangandeti. Saka raive dambudziko revaFarisi pasta nderekuti havana kutombobvira vatenda zvaive bhaibheri renguva iyoyo Old Testament yakanyorwa naMozisi nevaprofita. Saka Jesu aida kuburitsa kuti dambudziko raiitika pavaFarisi vakuru vechiJudha harisi rekuti Jesu aitadza kuvaitira zvinopruvha kuti ndiJesu, but dambudziko raiitika kwavari nderekuti havaitenda kuti zvakanyorwa naMozisi zvainongedzera Jesu nezvakataurwa nevaprofita zvainongedzera Jesu. Saka ipapo ndopaine dambudziko ravo. Saka muri kuona even pazomutswa munhu kuvakafa vateereri still havasi kutenda mazviri. Ndoda kuti muchiverenga vhesi rekupedzisira tione although toziva kuti iye Jesu paakazomuka vakatoenderera mberi vachiti abiwa nevadzidzi vakatowedzera hasha havana kutenda. Ngatichiona pana John 12 pastor vhesi 9 to 11 inoti kudii? John 12 verse 9. Zvino vanhu vazhinji vokuvaJudha vakanzwa kuti uripo vakauya asi havana kuuya nokuda kwaJesu bedzi asi kuti vaonewo Razaro waakanga amutsa kuvakafa. Yes. Asi vaprista vakuru vakarangana kuti vauraye naRazarovo nokuti nokuda kwake vaJudha vazhinji vakanga vachibva kwavari vachitenda kuna Jesu. Saka maona panyaya yemupfumi naRazaro ateereri Jesu aisiya iri nhaurirano yaAbhurahamu nemupfumi. Mupfumi achiti tumirai mumwe munhu anobva kuvakafa abatsire vedzinza rangu kuti vatende. Ndobva panzi naAbhurahamu kunyange tikamutsa munhu kuvakafa vanhu vedzinza rako havasi kuzotenda as long vasingateerere Mozisi nevaprofita. Saka maona Mwari paazomutsa Razaro vaFarisi vaya vaida kutouraya futi Razaro kutoratidza kuti havasi kuzotendeuka. Dambudziko raita kuti vanetseke pesa apa nderekuti vairamba kutenda Mozisi nevaprofita. Komberai nyaya ipasta muconclude dambudziko riripo vanhu vakasetenda mubhaibheri. Iye zvino kunotoone vanhu vanoti Old Testament munya yeti ndo rinotinongedzera Jesu. Saka zviri nyore kuti ukaira wati bhaibheri munya naJesu wacho unobva wamuramba. Saka nyaya yemupfumi naRazaro hachisi chidzidzo chekuti tizive zviri vanhu vakafa. NdiJesu aibatsira vaFarisi vazukuru vaAbhurahamu vaive vakapfuma pavhangeri asi vasingadi kuti risvike kuvanhu vakazvidzika. Pedzisai nyaya pasi. Chimwe chinobuda apa ndechekuti kana ukaita tsika yekuti ukanzwa chokwadi unotsvaga nzira dzekukakavadzana nacho. Ukanzwa chokwadi unonokwara kuti utsvage mibvunzo inovhikirira chokwadi cheya zvinosvika pakuti chero munhu akabuda muguva waunotoziva kuti takamuviga gore rakapera akataura kuti zvataurwa izvi ndezvechokwadi unongoramba still. Saka ngatisave vanhu vanodzidza tsika yekuramba kana Mwari vachitaura. Bhaibheri kana richitaura ndiye Mozisi wacho navaprofita.
ngatitendei. Zvidzidzo zvatiri kuita izvo chinangwa nevavariro ndeyekuti zvitijekere, tinzwisise, tigotenda kuna Jesu, tigorarama zvinodiwa naMwari tiri vanhu vari informed. Saka ngatidzidzisei hana dzedu kutirimuka kana Mwari vachitaura. Mwari ave nemi, amukomborere. Kana pangaita mibvunzo tibatei mutaure nesu. Vanoda zvimwe zvidzidzo zvakaitika kumashure, titumirei manhamba enyu anoenda paWhatsApp, mutumirwe zvidzidzo izvi zuva rimwe nerimwe. Tibatei panhare dzinotera 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo